Zvinotinetsei chichi kunetsa kowedzera right pakadii amandazi anonetsa ndala ndimadhara masara titori chimudhara but kuti chimufana aiwa nditi hai papa indine 46 uone 52 saka wangori kupi pesa apa 6 dzesongoro aiwa nanchiri in the making inida kutenda kuchikoro aiwa naiyo ndakazvara musati makuenda kuchikoro hazviite uyo mudhara 86 vananoenda kuchikoro nguwe vane makore mangani mazana ma50 muri ma60 ndiri ma60 saka takaenzana hakuna panotone generation gap baoni aiwa 5 years hadzidze kutamba nadzo munhu anoita apprentice opedza unyazoziva otanga kugrafta iwe usati wazvarwa anotaura kuti chike munhu asera achimwa twiza twiza wona ari kumwa twiza mudharaunda ari kunwa twiza aisiriyo twize hanzi koku hanzi family apa ari one ana kana mukadzi apa ari kurova yefamily ari one nemukadzi madhara ndo madhara maboniboni hanzi mareba saka munga ndichapfeke ndichageza andawendeke ndiona yakapfekwa ere hauna kana andawe papapa gasket haunadza gasket saka ndoazotora jango mira pane zvadangoita mari yauya ke ndikuya mani kuti mari yauya eka kukuya kwemana kune basa pane hameno manezvifaka pati iripadheni pangu safe aiwa kudheni kwenyu pane BMW pane Benz ndo dzinofanira kupinda mumba idzi aiwa dzikwana mangu ndokwana 3 ndoisingakwani kumba aiwa yani itoida pafuneral but manje yakapendwa manje yakapendwa vanhu vapane vakaenda mufuneral vanosera utsika apa ine mupana akafunga unasa panhanzi mwana wachapa mwana wachapa umusoro samuriwo umusoro nepapi bhodisi uko kusadzo pana tasi achapa akafa kudhara akari mombe kwauri ndikuzvati utaura ndiri chimudhara dhara chari ana posa kwamaoko unyazonzwa inzwa zvaari kutaura munhu inzwa zvaari kuda kutaura atanga nyaya yakaipa iwe hameki inzwa zvekutaura mudhara uyu munhu ari kutaura kuti posi wairwa wamambama naposi posi ndo 160 wairwa wamambama uchitsarwa mari iwe unopenga waitsarwa mari iwe unopenga unotimati atikakachira zvokuda izvozvo anditi posi angaritsotsi akasiritsotsi wairwa wamambama iwe hadaponga nandirova aitoziva kuti kune chimwe chimupana chepaserapo mairwa wamambama iwe kunyebere aiwa posa hadaponga nandirova but maimutya tatiri mafesa maimutya akari mushumani akari muhombe zvake but akari mushumani mamuri matsaga ka chitsaka chavo chiri bho chitsaka chenyu chibho chitsaka tinochengeta aibo ndokwana ndikudzoka